Deliverance speak out in the mighty name. In the name of Jesus Christ. Mother-in-law. What are you doing, mother-in-law, inside there? What are you doing inside there? Amwene muri kutsva game mukati memuroora. Asikuda kurambwa nemwana wangu seiko. Saka dimoni rinonzi amwene riri kuda kuti mwana arambwe. I anti-marriage spirit. Saka mwana wenyu akarambwa zvozoita sei? Anodya mari mwana wangu akaendeserwa mabhizinesi akaendeserwa kuchikora paenherera. Ambuya vacho varipo. Uyai ambuya, uyai! Nemhuri tikone kana muchizoona matv munenge muchiti general vanonyepa. It's now warm. Unoya wega, unotaura wega. Chiprofita chandakapiwa ichocho chine shine. Vese vamwe vaprofita vanga vari munyika vari kungoti vakomana tipewa kafu kanhei. Hapana apagarike tisiendiende. Aiwa, hatisi kuda kuti vanhu vanoenda. Munoenda sei mbuya vasati vambonzwa? Funzai mbvunza, funzai. Mwani. Hamuchizive here Zambia risina kukwana nekuti mari yemwana wangu. Kuri kunetere muzukuru wangu. Tongi. Akakadzidza muzukuru wangu. Akakadzidza. Kuendesa kuchikoro. Saka uri kudai papa mwana uyu. Akakudzwa kuti mwana mudikani tikuendiwana ta business ndiani iyeye. Kwakutengesa kuti aonewo kurarama here. Pane chakaipa here? Handidi ngaaende zvake anonororwa. Aiwa amboshaya bhozida pamwana wangu ngaabve zvake. Aiwa ngaabve. Saka mwana wenyu ogara nani kana muchiti muroora aende? Aiwa ngaabve. Saka muri kushandisa mwana wenyu ngaimi? Ha? Ndakamuendesa kuchikoro ndiga. Saka maamuda kuti kana aenda kuchikoro acharoora here? Ndogara naye. Ko vana ava makavaita sei vana mwana ari kuondoroka? Vana makavaita sei vano muroora wenya? Ndakavaisa nyengeresi. Ye mwana adyika u. Nechokwadi, ibvisei izvozvo. Vabvisei. Bvisei zvamakaisa vana ava. Bvisai. Vabvisei. Muri kumutambudzirei? Chimwe chamakaita pavana ava? Makaisa chii pavana ava? Taurai. Ndizvozvo chete. Saka bvisei zvamakaisa nyengerezi mwana ari kuondoroka. Handibvisei. Saka muri kuona here vanhu veZimbabwe kuti ukauya kudeliverance center unotaura wega. Revelation water, chipo chinobva kuna Jesu Kristo, unotaura wega. Uzoteta ngoko. The difference between this ministry and other ministries is just one. Is that when you come here, we spend time with you and make sure that you are delivered in the mighty name of Jesus. Finish. Amen. Tinokushandira, Jesu Kristo kushandira. Tangomunyururawo tichingocheka ma DP, ma demonic power. Hallelujah. Alrighty. Makapa vana nyengerezi. Ini ndinoda ma stories. Ngatimbosiberai uko tinyatsobuda pa TV zvakanaka. Ko iyo nyengerezi inowanika kupi? Tarisati kuTV uko usaise madhimoni haadi kubuda paTV zvakanaka. Alright, this is my question. Nyengerezi chii? Chii chinonzi nyengerezi? Mushonga unopedza vana. Mushonga unoita sei? Unopedza vana miri. Mushonga unopedza vana miri. Munoushandisa sei mushonga uyu? Tinoda kutoita malesson panapa. Isusu kukingdom yedu hatitombozivi kuti zvinoshanda sei. Unoshanda sei mushonga uyu? Unoisa mudumbu. Unoisa mudumbu. Ukaisa mudumbu zvoita sei kwauri iwewe munhu unenge waisa mufana mushonga iwowo? Zvimusveta ropa. Unenge uchisveta mwana ropa. Kana wasveta mwana ropa zvoita sei? Operezeka. Opereseka. Iwewe ropa racho rinoenda kupi ramuri kusveta iri? Rinoendepi ropa ramuri kusveta? Samudende. Mune samudende. Dende rako riri kupi iroro rine ropa renyengerezi? Riri kupi? Kumba. Kumba kupi? Kumba kwangu. Unogara kupi? Ini ndinoda maadress kane mafone number kuti vanhu vazive kuti muprofita uya haazi wenhema. Unogara kupi iwewe? Speak in the mighty name of Jesus Christ. Unogara kupi? Fire in the mighty name. Fire in the mighty name. I multiply the fire. Fire in the mighty name. Unonzani? Unonzani? Zita rako ndiani? Zita rako ndiani iwe dimoni? Hapana dimoni singataona. Vura muromo. Open your mouth.
stomach in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Out of her. Out of her. Deliverance continues. Out of her. Jesus Christ. Out of her. In the mighty name of Jesus Christ. You are some going. Evil out. Out of her. Out of the stomach in the mighty name of Jesus. Out of her. Out of the stomach in the mighty name of Jesus. Deliverance continues. Out of her. The devil out is of the liar. Stomach. Thank you, Lord. Out of the stomach. Just by the word of mouth. Out of the commanded. Stomach in the mighty name of Jesus. Out of her in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Out of her. What can I say? We are just seeing that's some. Good, deliverance continues in the name of Jesus Christ. Remove that you put in the children. A terrible, terrible spirit. Power! That has been power inflicted in this family. An anti-marriage spirit. Of the spirit that was cast on the children. Remove everything. Baba wacho wakazomuona pa TV. Amai wacho wari kupi. You can do better than that. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. You can do better than that. God loves you. Your life will never be the same again. Amen. You may be seated. You can do a testimony.